Ngatisimudzirei chirongwa chedu nekusubscribe to this channel. Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobox patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Kumuzinda Hakuna Woko. Takasiya Kanyenze aramba munondidi apo paakabva muchipatara maakanga apotsa afa nekurovana naZuda. Chitsauko 15. Kubvira musi uyu akanzwa kunyadziswa kwainge kwamboitwa mwana wake Chengetai padare. Gwidzai asati abvuma kuroora. Gura akabva nyatsoona kunyangadza kwake. Matadzo ake ose ayo ainge aita pamusana pamunondidi akabva anyatsoona izvo ainge akonzera pamhuri yake kuti iite. Aiti akazviti kunun'unu chete obva achema. Kuramba uko akaita mukadzi, kuba mombe uko akaita, nokuzomuramba kwakaita munondidi zvakamusvota kwazvo. Akabva tsunga mwoyo kuti akabuda mujere chete ainge achazondoonesa munondidi ndondo. Mumwe musi denga rakaswera rakapfeka mhepo ichivhuvhuta zvishoma, asi kwaisanaya. Mabhanditi akaswera akazvimoneredza namagumbeze mutirongo umu, vamwe vachitamba tsoro nekutsenga nyaya. Kuzoti kwadoka vaenda vose kundorara vapedza kudya. Vamwe vose vakabva vati kotsi-kotsi, asi Gura haana kuwana hope pamusana pezviroto izvo ainge achiona kuhope kwake. Akarota ari pamusoro pegomo. Ainge achitsvaga mombe dzake, asi ainge adzishaya. Zvino ainge amira nokuti kunze kwainge konaya zvako, asi kuchipenya. Yezvo chigunguva nacho vai. Menitigu dzimba ngandu-ngandu. Akazhakarara ari pamusoro pegomo apa kuti vanhu vamhanyire kundodzima moto uyu, asi havana kuugona. Akada kuti adzike padombo apa, iye ndokubva atsvedza, ndokudonha nomusoro. Apo Gura akanga aputsika nomusoro muchiroto chake, akabva aridza mhere yainge yazara nokutya yakacheka runyararo rwainge rwuri mutorongo umu sebanga raicheka hwayana. Pakarepo iye akabva apepuka pamwe nevamwe vainge vanzwa ruzha urwu ainge aita. Dikita rainge riri kuyerera nomuviri wake wose, iwo machira asiti zvawo nyumbudu. Hana yake yainge iri kutiguka kunge ngoma yairidzwa yabva kusasikwa. Pakarepo akarangarira hope dzake ndokutanga kusvima misodzi. Ko, zvaita seiko? Mumwe mubhandita akabvunza, asi hapana akamudaira. Gura yainge iri misodzi chete. Murume uyu haana kuona meso aGura pamusana perima, asi akanzwa kuti ainge ari kuchema chete. Saka akapamha zvemubvunzo wake. Gura akazopindura chava chinguva. Mabhandita ane chitsama ainge apatika apo Gura ainge avhumuka. Vakanyatsoteerera. Ndange ndichirota hope dzinotyisa kwazvo. Gura akapindura zvichimuremera kutaura. Ihopei dzinobva dzaita kuti murume mukuru uridze mhere kudai? Vamwe vakabvunza vachiratidza kushamisika pamwe nokutambudzika nomumwe wavo. Ndarota. Gura haana kuzogona kupedzisa mutsara uyu nekuti akabva atanga kuchema. Mamwe mabhanditi aya akabva aoma mate mukanwa. Vakamunyaradza ndokuzomunyengerera kuti ataure zviroto zvake. Gura akazotsetsemura hope dzake. Vamwe vakati dzaingova hope chete vachida kumunyaradza, asi vamwe vakati mirai tione kuchawira tsvimbo nedohwe. Ramangwana acho Gura akagara akasurwara chaizvo. Mwoyo wake wainge uri kumusha kwake chete. Ainge akagarira kuti zvimwe ainge achanzwa shoko rakaipa chete, asi zuva rainge rotodoka pasina icho ainge anzwa. Ainge asarirwa nomwedzi achiri mutirongo umu. Mimwe mwedzi yainge yabviswa pamusana pokuteerera kwake muturongo umu. Ainge zvino ofunga izvo aida kuzoita kana achinge abuda mujere. Rorereka zuva.
Gura akagamuchidzwa tsamba nomumwe mujerigadhi. Hana ichibva yangopaguka pakarepo munhu ongofemereka. Pfungwa yezviroto zvake yakabva yauya mumusoro make. Akavhura tsamba iyi maoko akachinge tsanga iri pakati porwizi nokudedera. Akarava zvayakanga ichitaura. Kuzoti apedza akabva ati zenda namadziro. Misodzi yotanga kuerera zvayo namatama ake. Imba dzangu dzose here pamusana pangu inini. Dai painge pasina zvose izvi ndingadai ndine mhuri yangu vakomana. Akatanga zvakare kuchema. Hapana icho akagona kutaurira vamwe avo airara navo. Varume ava vakaravawo tsamba iyi yainge yabva kumusha kwaGura, ichitaura nezvokupiswa kwemba dzaGura nemheni pamwe nokupotswa uko Sekai navatugogo vainge vaitwa nemheni iyi. Gura akashushikana zvikuru kwazvo zvokuti kana iro jena haana kumboribata. Ndoona nhamo pamusana pamunondidii chete chete. Dai ainge asiye pasina zvose izvi. Mhuri yangu, mukadzi wangu, vana vangu, zvipfuyo zvangu zvose zvapararira nenyika kunge ini ndakafa. Ndikabuda chete, hameno kuti ndinoita sei. Achipedzisa kufunga izvi, misodzi ndiyo yakaratidza kuzvidya moyo kwake. Achinetseka kudai, Gura akashingirira mwedzi wake wainge wasara. Akasevenza namajerigadhi zvakanaka kwazvo. Chakanyanya kumunetsa ndoko kundosvikira abuda mujere. Haana kuziva kuti aindosvikira kwani, nokuti ainga aona kuti nyika yose yainge yomusema. Yainge yomuona semhombo, mbavha nomunyepi mukuru kwazvo. Uku vanhu vaya avo aisimboparidzira kuchechi vainge votaurei naye zvino izvi. Kuzoti avo vainge vari vatenderi vechechi yake vainge vari kuti naye. Vainge vasikupa zviito zvake semufananidzo wamabasa akashata here. Zvose izvi zvakamunetsa chaizvo. Mumwe musi mangwanani, Gura akanzwa achitaurirwa nomumwe mukuru kuti mangwanani vaGura matunhu, garai napapa. Mukuru uya akataura achinongedzera Gura pokugara. VaGura matunhu, nhasi mapedza chirango chenyu icho makapiwa muna kubvumbi makore 3 apfuura. Zvino ndinoti mondogarawo zvakanaka nemhuri yenyu. Akataura zvachikwenya mhanza yake. Gura akatenda kwazvo ndokundooneka vamwe vake. Apedza zvakadzvara mukwende wake ndokunanga bhurumure kwaiva nomunin'ina wake. Iko zvino makabuda rini mujeri? Garikai akabvunza nokushama. Ndabuda nhasi uno uyu. Gura akapindura achipuruzira zvake tundebvu twake kunge ainge apedza nhamo dzose pasi pano. Izvi zvakashatirisa Garikai kwazvo nokuti akafunga kuti Gura ainge asingafungi nezvo ainge aita. Asi iwe mukoma, zviro izvi wainge uri kuzviitirei? Wainge wakadzinzinya here apo waita zvose izvi? Garikai akabvunza achiratidza kushatirwa kukuru chaiko. Akamira kuti Gura apindure, asi hapana icho akataura. Akaramba akatsikitsira pasi chete. Hasha dzake dzakafashaira. Tarisa uone izvo wakaita. Kuputsa musha kunge nzenza kudai. Ungaramba mudzimai pamusana pepfambi zvayo. Itsikai iyoyi. Kana kubikirwako, wakabva watadza nokuziva izvo waiita here? Musha hauchisina. Zvipfuyo zvako zvose handifungi kuti zvichiyo. Unoti wainge uri kuitei zvose izvi? Garikai akabva anyarara nokuridza tsamwa nehasha. Akabva abata shaya dzake ndokumboti zii akadaro. Gura akaramba akandoti tsiki-tsiki, haana nokumbodzidziuka. Garikai akabva arusimudzira zvekare. Zvino dai mai vakafa waita sei? Ini ndaisambosimudza rangu gumbo
kumbondovaviga kana kuchema. Iwe nepfambi yako ndimi maindochema. Gura akabva amugama. Wati unofunga kuti ndini ndakatsura mheni yakapisa musha wangu nhai? Uri kundiita fusa chairo. Unoti ndingabva ndada kuuraya mai vangu zvaita sei? Unodaro nokuti uso hwako hwakafukidzwa nejira dema pamusana pekupfuwirwa nepfambi yako iyoyo. Hauzive here kuti wakaita zvakashata apo wakaramba mukadzi wako, apo wakarova chikomba chaiye munondidiwa koyo? Unofunga vanhu ava vari kufara here kuti ugare nepfambi iyi? Kusafunga mune varume. Garikai ainge otadza kutaura pamusana pegodo rehasha rainge romudzipa. Ndombotura mafemo ndichitenda rutsigiro rwenyu. Ndini wenyu muverengi Tete Chichi. Ngatipfuurire zvedu pamberi. Chadeuka apa. Dai wanga uri kutotaura nenyaya yezvatingatoita izvo ndabuda mujeri kudai ndainzwa. Zvino zvauri kuramba uchindiparidzira izvi zvava kunditemesa musoro. Kutemesa musoro. Unoti kutemesa musoro hauone kuti wainge uda kuuraisa vanhu vagere zvavo? Ina hapana icho ndinogona kuita kana kukutaurira nokuti hauna kuita zvinhu izvi usingazivi. Wakaita zvokuda, saka zvionere woga. Garikai akabva ati mwi opfikura misodzi. Gura akabva atangawo kuchema. Garikai akapukuta kuuso kwake ndokutanga zvekutaura. Mukomaka, ukazondiona pamusha pako mudzimai wako asati adzoka unondibvunza. Chiona kunyadza kwazvo. Unofunga here kuti chipfambi ichochi chenge chakakumirira nguva yose iyi? Uri zinzenza romunhu chairo. Handifungi kuti unobata matakanana akadaro. Zvisinei, wochichena moyo nekuti izvo waida zvakaitika. Vana kugara kunge nherera kudai haikona. Garikai akabva asona muromo wake. Uyu Gura ndokuramba akati tsiki misodzi ichingoyerera. Vachitaura kudai, musikana aisevenza mumba maGarikai akabva aunza kudya, asi hapana akambokugunzva. Vose vakaramba vachiti tuzu vachirwisana nepfungwa dzavo. Kuzoti ava manheru, Gura akabva ati aisazorara nokuti aida kundoona matongo ake. Saka akabva akwira chitima oenda kwake kumusha kwaChinhewa. Kunze kwainge kwasviba chaizvo. Vatu gogo vobika zvavo sadza rokuti vadye nomuzukuru wavo. Apo vakanzwa nochokure kure izwi raigogodza pamusuwo pavo. Vakabva vati mwi, izwi ndokupama zvakare. Pindai! Vatu gogo vakadaira. Munhu ainge ari panze akapinda. Muchembere uyu akabva anyatsoongorora munhu aipinda. Haana kuziva kuti aiva ani nokuti Gura ainge akora chaizvo, ati mbu, atsvukirira chaizvo. Munhu ndiani? Vatu gogo vakabvunza vachikwazisa. Mabva matadza mwana wenyu here maiyo? Chokwadi. Vakabva vambundirana vachisvimha misodzi. Sekai haana kumana aiziva kuti zviro zvainge zviri kufamba sei. Akazonzwa pava pasipo okwazisana nababa vake. Mwana akada kuputika nokufara kuonazve baba vake. Zvedi, chakakugara chii mwanangu? Vatu gogo vakabvunza vachigadzirisa marokwe avo. Kubva wandinyadzisa kudai, wainge wanyanya kubikirwa mupfuwira unotapa seiko? Yezvi, wako mwoyo wouchena, musha wave matongo, muri hauchisina. Muchembere uyu akabva anyarara zvake obika sadza. Gura hapana icho akati bufu. Akaramba anyerere zvake akanangisa pasi. Kuzoti vaomberana vapedza kudya. Vatu gogo vakatsanangurira mwana wavo zvose zvainge zvaitika iye ari mutirongo. Huku dzako dzose dziya dzaisataurwa kuwanda
handina kana neimwe iyo ndakazoona. Vanhu vomuno muraini vakadzituta voita dzavo, vamwe vakadzidya zvavo zvokuti apo ndakazoti kwadu tikwadu mainhiya, hapana iyo ndakazoona. Ko, munondidi achikugara muno here? Gura akabvunza. Asi ndiyewo woda kuroora kuti ukapama zveneni tinobva tagura ukama chose namai zvavo. Ndatombokuregerera zvangu zvino izvi. Vatugogo vakataura vachipfunya chisero. Vakataura kwenguva refu kwazvo zvokuti vakazondorara kunze kwaedza chaizvo. Munyaya idzo vaitaura vatugogo vakaodza Gura nezvekufamba kwamunondidi pamwe nokuzodzoka kwake kuda kuurayisa mumwe murume mupurazi yaMatata. Kunze kwakafuma kuine dova rainge rakaradzika uswa huzhinji kwazvo, kwainge kusina makore mudenga. Shiri dzainge dzobvunzana upenyu apo Gura akamuka muhozi yamai vake umo ainge arara. Akacherechedza dova akabva aona kuti kwamunondidi aizotoenda zuva rakwira. Akambogara zvake kuti zuva rimbokwira zvishoma. Kuzoti kwadziya akabva aenda zvake nokugomo. Vanhu vazhinji vakamuona havana kumuziva nokuti vakafunga kuti ainge achiri mutirongo. Uko akaenda uku haana kumana adzoka. Akaenda achitevedza jinga akananga kumba kwamunondidi. Akazoti asvika parimwe dombo rainge riri kumusoro kwemba dzamunondidi, ndokubva ati nya kukwira. Ati kwirei kwirei, akabva ati zvambarara padombo apa, musoro wake uchinyatsoona zvose zvaiitika pamba pamunondidi. Akambogara kwenguva refu asati aona munhu. Kuzoti kwapera chinguva, akaona munondidi achibuda kuzonanika machira ake. Kungomuona uko akaita chete. Pfungwa yake iyo ainge ainayo yokuzouya omutatatsura manheru yakabva yabva mumusoro make. Akabva adzika padombo iri apaka, mwana womunhu asisagoni kutaura nehasha. Adzika akabva ananga pamba pamunondidi apa. Munondidi akayanika mbatya dzake ndokuti achidzokera kumba kundobva vaita mahwekwe naGura. Akambomira achiramba akamuti ndee asati amuziva, ndokubva azoti, ndiwe here? Ndanga ndakukanganwa. Muchinda uyo aitaurira zvese izvi haana kumbenge aine hanya nezvo aitaura izvi. Rume rakaramba richiuya kuso kwati tiba nehasha. Izvi zvakatanga kutyisa munondidi. Akafunga kuti zvimwe munhu uyu ainge asigura. Uona munondidi, izvo wakandiitira zvakakwana. Haungati wapedza kutswanya mari yangu wondifurira kundoba mombe pedzi zvondiramba pamupurisa. Ndiri kuda mari yangu yose iyo wakadya yose. Gura akataura nezwi gobvu raireva kuti ainge ari kuda izvo aitaura. Munondidi akabva ati kabu nazvo. Kudoti mudiwa, Gura haana kutibuka. Akada kuti afunge mari iyo ainge ari kunzi akadya kubva aona yakawanda, zvokuti hapana uko aindoiona. Saka akafunga zvokuramba. Handina mari yako ini, wakandipa mari yako rini? Ina handizvizivi, akataura akabata waya yembatya achikwidzira mafudzi. Unoda kutamba nini nhai? Unofunga ndiri pwerere ini? Nhasi ndinokufundisa. Andoti pedzei muromo uyu. Gura akabva airegerera futada pana munondidi. Ndokubva pfambi iyi yati zee, ndiye namanhinde dede mereturi. Gura akabva ati, ndiyo nyaya iyo ndinorwarira iyoyo. Ndiye mubhadha uri papfambi. Ndokupamazve ropatsano mumhino mamunondidi. Mubhadha wakanzi kwakadaro uko kandei, jombo ndokubva yatanga kushandiswa. Munondidi akaipiwa imwe chete yokumusana, mbatya dzose ndiye tototo. Ndikaropama zvekare.
Gura akabva abatwa navamwe varume vainge vauya pamba apa, apo vainge vanzwa mhere yamunondidii. Vamwe vakambomira kuti munondidii amborohwa kuti apfidze zvohure. Ndiregerei, akadya mari yangu, mhuri yangu ikapararira. Ndiregerei mhani. Gura akazhamba achitsukutsura kuti abvise maoko ake. Sezvinei, varume vainge vakabata Gura vakabva vakundwa simba. Gura ndokubva apukunyuka. Apo munondidii akanga aona kuti Gura abatwa, akabva asimuka kuti atize. Gura akati, unonyepa chaizvo, ndare. Munondidii pasi nomuromo. Mukanwa piriviri achibva ainzi shangu, shangu zvekare. Varume vaya vachibva vasvika. Uyu munondidii ndokuzhamba. Evo vanhu we, munoda kuti ndife here? Asati apedza, muromo yakabva yapfigwa nechibhakera ichibva yati tututu ipapo. Zvatosvorana, gonzo nachin'ai. Kagucha akadaidzira zvake achiseka. Hapana chainge chichimusiririsa pakurwa uku. Yei iwe zambani, regera mhani. Hauone akadya mari yemunhu here? Akadaro Kaguchu nokutsvinya kwake. Varume vainge vakabata Gura vainge vachiedza nesimba ravo rose. Asi Gura ainge achisvovesa shangu nezvibhakera zvakadaro. Nechinguva chisipi, munondidii akainzi shangu napamutsipa apa, achibva ati tiba. Vanhu vainge vomborega Gura vakabva vaona kuti kana vakaramba vakamira vaizofirwa nemunhu. Saka vakabva vabatsirana kubata Gura. Gura akambotsukutsura chaizvo achida kurova zvemunondidii, asi simba ravanhu ava rakamukurira. Munondidii izvo akati tiba, haana kuzodzidziuka zvekare. Akabva aramba akadaro. Vamwe vadzimai vakatizira kutsime kundochera mvura yokuti vadire munondidii. Voruzhinji vakaramba zvavo vakayeva zviro zvainge zvichiitika izvi. Vamwe vainge vakabata Gura vakaramba vakamubata, vachimundundurudzira kunze kwomusha wamunondidii. Kuzoti vava kunze kwemusha, varume ava vakamuregera ndokubvunza nyaya yainge yaita kuti arove munondidii. Gura akanyatsovatsanangurira zvose zvainge zvaitika, ndokuzobva apurura akananga kwamai vake. Apo munondidii akazodirwa mvura, ndipo akazodzidziuka akaona ari mudziva remvura. Kuzoti nguva dzokudya dzasvika, mumwe nemumwe wavakadzi vainge vari mumba umu vakatanga kubuda voenda kudzimba dzavo vachingozungudza misoro yavo. Mazviona kavasikana, ushamwari hwechikunyanguo hunobara chimwanda. Apo Gura akaenda kumba kwaamai vake. Akasvika akatsvukisa maziso kunge ainge adya chiwiro-wiro zvokuti vatugogo vakabva vaziva kuti zvainge zvanyaturana gonzo nachin'ai. Vakarangarira mhere iyo vainge vanzwa, ndokubva vabvunza mwana wavo uko ainge ari. Gura akataurira vatugogo nezvekurova kwake munondidii. Unogorova munhu akazvigarira zvake, ainge ambokudaidza here? Izvo waizondorara kumba kwake. Muchembere uyu akabvunza. Kanazvo akabvunzwa achidai, mumwoyo momuchembere uyu ainge ari kufara kwazvo nokuita kwomwana wake ainge aona kutadza kwake. Munhu wepi? Akadya mari yangu zhinji chaizvo, pedzizvo ondinyadzisa pamberi pamapurisa. Saka ndamurikita. Gura akapindura achipukuta dikita rakanga roerera nouso hwake. Unoti kurova ndokunoita kuti akupe mari yako here? Togokwiraka wondoona matongo ako. Mwanangu, izvi zvinobva zvandibaya moyo. Muchembere uyu akabva atanga kupakurira mwana wake sadza. Ndange ndazoenda nepyezve. Ndati nditange ndambozvambaradza pfambi iyi. Gura akapindura achigeza maoko ake. Nhasi ndiye woti pfambi. Izvo maidya mari mose waiti uri kudya nomuramu here?
Muchembere akasimbirira nokubvunza. Gura haana kugona kupindura mubvunzo uyu, saka akaita saakanga asina kunzwa zvaakatanga kurikita sadza iro rakanga rine dzvete-tsvete. Apedza kudya, Gura akatorana naamai naSekai voenda kundoona dzimba dzainge dzakarohwa nemheni. Izvo vakasvika, Gura akaona pasina chakanaka. Imba dzose dzainge dzongosara zvidziro chete. Zviro zvake zvose zvainge zvakatsvira mumba. Hapana kana nechimwe zvacho chainge chakambosara. Achizviti kunun'unu, Gura akatanga kuhuhudza kuchema, iyo misodzi ichingoyerera namatama. Ndozvawaidaka izvi. Tarisa, hapana kana nechi chakamboburitswa pakatsva imba idzi. Dai ini mai vako ndakanga ndiripo, ndaiti zvimwe hapeno. Asi kana zvakadaro zvazvo, hapana zvikuru zvandaimbogona kuitawo, kana dai ndaingovapo zvangu. Amai vaGura vakataura nezwi rairatidza kuti vaisiririswa pamwe nokushungurudzwa pamusana pomwana wavo. Zvino ndingagone kutanga kuvaka paro pakadai here? Gura akabvunza mai vake. Unoita nokutamba negoresu. Unoti zviri zvega here izvi? Zvinotoda kumbofamba mwanangu. Unofanira kumbotanga wabviswa munyama wose uyo wakazvipa. Amai vakapindura. Ndatenda nokuteerera kwenyu.